4 Christopher ndiwe takamira anonzi Munesero Juliet naDurban J havana kuuya vazvidza dare renyu. Nyaya yauya na4 nyaya ndeyekuti ndinoda kudzorerwa mari yandakaparadza US $508 nekuripwa mombe 3 panyaya yakatorwa kwamambo mukabatwa nemhosva yenembodza kusvika kunamedare. Yakatongwa kwamambo kuno pana Danga richi yanga rekupumhana yakatongwa musi wa 22 March 2024 22 March 2024 patatongwa pataenda seri kwechuru vanhu vabva vandobatwa nemhosva patanzira sekuru nini kuti batsirwe $150 naJuliet Munesero akanzi ata $350 kuti abviswe zvipare naJane Durban akanzi mbudzi 2. Saisu takazodzoka musi wa 31 May kudare ivo havana kuuya, ndakauya ndichibatsirwa nemudzimai wangu. nyaya yacho ndiwa naJuliet naJane wakanga watomangara. Nyaya yakanga iri yeuroi wamangarirwa iwewe. Takutongoenda dzakabva kuseri kwedare. Kuseri kwedare kwakanzi Juliet iye akanga amangara ane nyora anotoroya. Jane ane dzimu. Mukadzi waChristopher kureva mukadzi wako ndizvo anoda kubviswa sare ndizvo. Chiremba anoda mombe 2 mbudzi 2 $100 nyaya yakabviswa May 31st. Yanga yakanzi 1 June. 1 June yazenge iri Saturday pataizopiwa date ra 31 May. Ndo date ndibaba. Saka yo wauya nenyaya nyowani yekuti apo ruda $508. Wakazorabiswa wazozvirabisa chokwadi. Wakazvirabisa zvinoita 500 makosti ekurapiswa kwandakaitwa nemari dzese dzebhazi kubva musi wa 22 March ndichingouya ndichidi makosti acho angori wabvisa mari kunangu chiremba kuna chiremba nabvisa 350 kuna chiremba. Then malist acho now ndakanyorera anoda kuika ndeipi imwe yakuklema ndeipi mombe 3 ndokupararwa kwakaitwa wana wangu kufa kwakaita wana kufa kwakaita wana ndopane muripo momboti vakandiripoore mombe kudzima misodzi yangu iri pamatama. Wakabatwa kuti akanga achiroya ndiwo ndiwana chokwadi ndiwakanga achiuraya chokwadi ari kumukadzi varawa wanashambara mari watatu wachirakasha zvoiwa namai mambuya chokwadi. iro dare ndo maizi yakanyaya saka waroripa ipasisa zveroripa kuti tipe tiende pasisa zvinori mambo simamira akaita nyaya iyoyi mari iri papa handiti wairi wasina kuya wanoripa mombe
amacost zvakaita asi mombe ngokuti ndo wakanga wapfuma wada kuripirwa saka ivo ndo wakuzoripirawo. Mombe ndizvo ndikubvumirana nazvo asi vanhu vazvidzadarika wangopunyutswa wakadaro wawabvise chimwe chinhu chekuri pamambo kuzvidzadare yagara yakazvimirira utori pamutemo. Kuzvidzadare imbudzi 3 tori mbudzi 6 chanakirwa panapa. Varegedza kuyaudara vatorora kuti nyaya yavabhodzi wakatonyatsa yavachimangara tatipobhari wakabva vapauro ndinaona kutanda saka pane pasina kunyatsokuiswa zvakanaka ava kusvidza kuwaita dare ava chinzwa nyaya yavo vari kunzi masamonzi vakaendesa kuna sabhuru vachikunza handizvo vari kunzi masamonzi aya vakasevwa wakabva waendesa kuna sabhuru vachikunza baatorwa so hapana anoziva kuti aenda kuti nana chikunza aya nekuti nyaya yavo vamhangara kuno Juliet Muneshero mukadzi wemukoma wangu so nyaya yavo yauya kuno wabatwa unoyi mukoma akabva aenda kundofa atofa mukoma wakoyo akatomuradzika tiri parufu ipapa ndo pakasimuka sabhuku wepachipunza akuda kupa umbo achiti dunhu rinonderewa mina so ndakasimba pana pomuti gara pasi akutaura uyo kwachipunza munoti makoni ndobva angonyararawo ndofunga achiti rufu rwenge kumushameni. Saka tiri kubva kuchema pasina 3 days ndofunga ndo pakazoenda vabhiya nesamoni nekuti vari kudiwa kuno tikenge takaungana tiri pamba penyu musure ndo pakasvika mafoni saka imi mutaura kuti hamuna shori masamoni wakaona here wakapiwa ndo wakafona kuti ndizive kuti wakapiwa ndo wakafona tiri kuma kwamama ndobva ndatova tichande tinosangane nekuti isusu kumusha hawana kutaura kuti ndabatwa takazozviziva takuonawo pamedia ari kutaurwa kuti iwe wabatwa neuroi mazvona saka waona kuti nyaya yaya wamonera wakabva wachinoendesa matsamba aya kwachipunza handiko kwachipunza unoti kana wasungaudza waone protection wakuda kudzivirirwa ndokwachipunza by judgment then chingove zvaari kudai moisa judgment izvo is granted zvichatongekwa zvine time but zvichagadzirisika. Okay, macost mari anobva akavhika ipapo 350 wati 350 handiti plus mombe dzawataura mombe 3 unokavhika ipapo. Right, next judgment yacho zvinokavhika next achipa